Funeral parade for Major General retired Ruondo. Tsanapira mashoko ari kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi hazvina kumira zvakanaka the ruling party ZANU-PF, hazvina kumira zvakanaka kuma-barracks. Right now kuri kunyazi kuonekwa kunzi tiri kungodzokera kumarinda week in week out. Panguva ino each and every month a brigadier, a general, panguva ino a war veteran vanenge vachitsakatika, matop ZANU-PF members vanenge vachitsakatika tichidzokera zvekare our heroes ega. Sanapinda mashoko anonyanyogwa panguva ino iri subscribe like on the bell icon. ZANU-PF batteries inobuda chiposta inyora chiti a funeral parade will be held in honor of Major General retired Richard Ruondo at Gumbo Barracks in Harare. Commander Zimbabwe Defense Forces General Emmanuel Matatu will be the chief mourner. Major General retired Ruondo, 72, died at a hospital in Harare on Tuesday. He is survived by his wife, Mrs. Louise Ruondo, and 3 children. Mourners are gathered at 92 Fuljon Crescent, Glen Lord, Harare. Panapatona another post in here as well from Harrison Anyara Achiti. The Zimbabwe National Army this morning held a military funeral parade for Major General retired Richard Ruondo at Gumbo Barracks in Harare, paying tribute to the late former senior commander for his dedicated service to the nation. Go well, son of the soil. Doma developments ndo patasvika pamuri Zimbabwe. Panguva ino kuri kunokonzwa all these dates, people they are not sure, and vanhu vari kutongoya panguva ino vasikanyatsi kutomboziva kuti what is the cause. Vanozongonzwa kuti this person is just passed away in the hospital or he collapsed or something like that, but my events leading to their death panguva ino anenge asiri pachena. Zvobuda panguva ino vanhu vachizodzoka vane masuspicions kuti zvakabvirira kare kubva muna 2019 tichiona kuti especially the coup lieutenants, those who took part directly with the 2017 coup, those are the ones vari kuonekwa kunzi are targeted and vari kunyanya kutsakatika zviri kushamisa. Vinakono isi kushemeredza fundo enyu vari kudipa pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like chitwa on the bell icon.